Tinotenda tinosangana zvakare panguva yekukurudzirana, nguva yekumotivetana, nekuinspirana, nekuencourageana neshoko raMwari. Panguva yatiri ino, the only thing that can keep you moving is the word of God. The only thing that you need to hear is the word of God. We have heard a lot of negative stories, negative news about the COVID-19, about the fall of economies, about different things that bring disappointment and discouragement. But I come to you today to bring you words of encouragement. I'm going to read from Romans chapter number 8, verse 28. Now we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. Paul is speaking here to the Roman church. Unedziso yakawanda yakavadzidzisa tinoona doctrine ya salvation, ya justification ichibuda zvakanaka. Muna Romans tinoona nyaya yeukama hwaMwari namaJudha ichibuda zvakanaka kuna vaRoma. Pano pataverenga, Paul unoti iye tinoziva, anoziva unoziva, anoziva haavhunduki, anoziva haadengenyeki, anoziva haaodzwi moyo, because mune simba mukuziva. Unoti we know as children of God, as people of God, that all things work together for good to those, number one, vanoda Mwari, number two, vakadanwa according to his purpose. Paul haasi kutaura kuti zvinhu zviri kuitika kwatiri zvakanaka. Paul haasi kutaura kuti kurambwa kwako kwakanaka. Paul haasi kutaura kuti kurwara kwako kwakanaka. Paul haasi kutaura kuti kumukirwa kwawakaitwa navanhu kwakanaka. Paul haasi kuti dambudziko rakakuwira rakanaka. Unoti rinoshanda richiburitsa zvakanaka. All things work together for good. Our God is a game changer. Zviya zvinenge zvarongwa navanhu kuti zvikurwadzise, zviya zvinenge zvarongwa naSatani kuti zvikurwadzise, ndo panonzi naPaul, God works those things together to bring out a good result. Pausingafungidziri kuti pane chakanaka chingabuda, paya pawakachema vanhu vachikuseka, paya pawakashorwa vanhu vachikuzvidza, waifunga kuti wasvika pamagumo oupenyu hwako, waifunga kuti upenyu hwaguma. But remember, all things works together for good. In that negative situation yawakatarisana nayo, there's something good that God is working. Paya pawakachema uchiwirwa nezvinokuwira, there is something good that God is working. You may not see the good now, you may not even think about anything good that can come out of what is happening, but everything works together for the good of those who love the Lord. Pane story ya Joseph. Vakoma vake vanomutengesa kuIjipita, vanomutengesa vachimukandira makomba, they rejected him, they persecuted him. Paanosangana navo, unoti don't blame yourself. Hamusirimi makandituma pano, ndiMwari akandituma. Imimi maifunga kundiitira zvakaipa, asi Mwari waifunga kundiitira zvakanaka. Pane chakaipa ichocho chakawira noupenyu hwako, mhuri yako, life yako, relationship yako, mari dzako, something good is going to be worked out by God. Even pa COVID-19 iyoyi yadai kushungurudza vanhu, yadai kutamudza vanhu, yadai kugarisa vanhu kudzimba, yatadzisa vanhu kupinda machechi, vanhu kushanyirana, vanhu kumhoresana, pane chakanaka Mwari chaari kugadzira. Tingatadza kuzviziva, but ngatiregei kurasa moyo, tirege kurasa kutenda. Tive netaro yekuti all things works together for the good of those who love God. As long as you love God, as long as you are called according to his purpose, hazvinei zvinokuwira, hazvinei zvakaitika, zvese zvichapedzisira zvakanaka. Our God will turn tables to your favor. God bless you.